ADC's son is our boss, armed robbers. Azvipere mushe. Panguva ine kuonekwa kuti aiwa pane ma-armed robbers vemumatibuleland vobatiwa aiwa nema-law enforcers. Toona kuti waiwomenchina ma-names evakuru vakuru panochiita ma-members of the first family achiti aiwa ndo mabosses avo ndo anovatuma kuita aiwa robbery dzavanenge vachiita. Azviperi mushe sanapinda mashoko andikubuda panapa ndakakubatirai ari kuuya akanyorwa panapa bhana reNewsday ndokapaipai panoti body subscribe or like what round bell icon tipinda panapa Newsday andonyora chiti a 5-man armed robbery gang allegedly masquerading as military intelligence and police details name dropped members of the first family before extorting mining farms in the Matabeleland region. 3 of the suspects are Munyaradzi Charakopa, Victor Jaja, and Tawanda Museng appeared before the Bulawayo magistrate Evelyn Matskatiri yesterday. Domashukwana mudanyoro panapa vanokuma Newsday atakuya tikupa as an update achangopinda zvinzi vakomana vana vachibatiwa panapa FFM armed robbery gang vauya panapa vachidropa manames aiwa efirst family vachiti ava ndo vana vatuma kweuya panapa vachienda mines ekubulawayo panapa vachidorobha vanhu nekuita zvangosiyana-siyana munongoziva ma-armed robbers kuti anouya achi asauta vanhu nekuva intimidator ndozvauri kuva panapa torachiti aiwa tiri kutumiwa nemembers of the first family chiti kuchashamisa vanhu vanakafunika kuti ichokwadi here ichi vanhu vana confident nekutora zvinhu zvakadai amen. Imbotidza mafungiro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi mashoko ari kuda panguva inei yatiri kuona kuti aiwa the ruling party pamwechete nethe first family panguva inei people they no longer want it. Vanhu vari kuda kuti vakomana ava varuve pasi nokuda kwekuti aiwa they failed this country. Tidze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section medu tsona subscribe like